Nditenderei kukukwazisai mangwanani, masikati, manheru akadai kunakisa tichitenda musiki neimwe nguva yatipa yekuti titaure pamusoro peukuru hwake. Nyaya yedu iri kubva pana John chapter 4 verse 1 to 14. John chapter 4 verse 1 to 14. Pane nyaya yakaitika ipapo, nyaya yakajairika, nyaya yatinototaura chero tichibva kuvata. It is a common story, but now tidzidze zvishoma pamusoro penyaya iyoyi. If you only knew kuti ndiani ari kukupa upenyu, you would understand and ask for more. If you only knew kuti uri kutaura nani, you would ask a lot of questions. Tikona kuti mashoko ekuti if you only knew ari very common muchapter iyoyi, mu the text that we have. Zvikanzi dai waziva wauri kutaura naye, dai waziva kuti mvura yayo yokuzotsvaka, mvura iyoyi inoita kuti unzwe nyota. Asi dai waiziva, if you only knew kuti uri kutaura the living water, you would have asked for it. Mwana waMwari, ndiri kuti mukati menguva dzino, if you only knew kuti mupi wazvose ndiMwari, if you only knew kuti wauri kutaura naye, if you only knew kuti Mwari watiri kutaura nezvake, he is the King of Kings, ndiye the Alpha and the Omega. He is an omnipotent, omnipresent God. If you only knew kuti ndiye ane macommandments ekuti you should not worry. If you only knew murume anonzi Jesu waigona kubva pari nani. If you only knew kuti the greatest physician ndiye murume anonzi Jesu waigona kusumuka panhoo. If you only knew is a common statement that we find in the chapter. Musoro wenyaya watinawo taupa dingindira rekuti the well is too deep, sime rakadzika. Tirikuona kuti mukadzi uyu, the Samaritan woman anosvika, she came with a burden, but she left with a relief. Hallelujah. She came with some questions and she left with some answers. We praise God for that. Nekuti tingagona kusawana minduro yese mune rino nhasi, asi parumuko tichabvunza mibvunzo yedu yese ichapindurwa. Zvikanzi mukadzi unouya an empty water pot, asi akabvapo ane a river of living water. Mukadzi unouya with a sinful reputation. She left with the testimony of Jesus. Ndiri kuti she was a social pariah munyika. Akanga aine malabels ekuti hoyo mutadzi, asi akabva ipapo ane testimony nekuti akanga asangana naJesu. If you only knew kuti murume watiri kutaura nezvake, when you meet him, he also meet you at the point of need. She came with just a mere existence, but she left with eternal and abundant life. Only God can make such differences in our lives. Hallelujah. What a savior that we have. Ndiri kuti vamwe neimwe nguva we quit chimbozviisa uri mumatsiko emukadzi uyu, mukadzi with a bad reputation. Zvikanzi akanga asina murume one, but vakanga vari a multiple of them. Ndiri kuti aive chiseko chenyika. She had been made a social pariah to an extent that she had to go alone kutsime kuti asaonekwe nevamwe. Zvinoita kuti vanhu vakwite muupenyu hwedu nhasi. We thank God kuti mukadzi watiri kutaura nezvake, she did not quit. She was a strong and a warrior. Chinoita kuti vanhu tiite quit nhasi, because we become so weary in doing. Pamwe pacho chinoita kuti tikwite nhasi is we are overcome by discouragement. Chinoita kuti iwe neni tiite discouraged
kurehwa here kwawaitwa kwaita kuti uite quit. We should remember kuti Mwari wedu, he is a faithful one. 1 Corinthians chapter 4 verse 2. Moreover, it is required in stewards that a man be faithful. Chero mukarehwa mai, chero mukawana gumbeze kana kushaya, chero mukawana tende yekuenda nayo nema camping chairs kumusangano, chero mukapinda musituation dzipi, chero mukanzi they want to be holy. Remember, we are not quitting in this journey. Zvikanzi mukadzi weSamaria, she made a plan, a strategic plan. Strategic plan yakamubatsira kuti nguva dzaakanga achingopota achiinda akasangana naJesu. Kana uchinge watambudzwa nechitema, ziva kuti you need to make a strategic plan to come back to Jesus. Nyaya yatiinayo inogona kuti mumwe munhu asvike pakuita backsliding nokuda kwekuti unogona kuitwa a social pariah semukadzi uyu akanga angosara ari ega, isolated. Chii chinoita kuti tive backslided? What causes backsliding mukati mekurarama? Backsliding is a serious issue that is affecting kukura kwechechi nhasi. Chii chinokonzera kuti munhu asvike pakubackslider? Ndiri kuti amai ava zvichida vakanga vato backslider to an extent that she had to have multiple of men. Inyaya yekuve ne-substandard of obedience. Tinozviona pana 1 Samuel chapter 15 verse 3. Tinoona kuti chimwe chinokonzera nyaya yekubackslider is substandard in hearing God's word. Imwe dambudziko rinogona kuti mudzokere kumashure mai baba is substandard of sacrifice. Muchaona kuti nyaya yekubackslider is always overpowered by worry instead of trusting God. A backslider has no conviction to repent, so God never answers them. Ndiri kuti kana ukapinda mutsekwende yebacksliding, there is always an alternative to substitute God. Backsliding inogona kutanga sekunge a small act zvichikura zvichidaro, one step back, absconding to a program that you need to go, zvichiramba zvichienda. Backsliding will also affect even the whole family. Ndiri kuti vana vaMwari dai taingakwanisa kuti no matter what in the situations dzatingatarisana nadzo muupenyu, the Samaritan woman asvika panguva yekuti she might quit, she might backslide. Tinotenda neplan yaMwari kuti hazvirambe zvakadaro. Mwari will always meet us at the point of need. Tinotenda musiki nokuda kwekuti Mwari ane plani yeupenyu hwako neni. Ndinoona kuti moments eupenyu anofanana naNicodemus. Mukadzi weSamaria ndinomufananidza at one point with the Nicodemus of today, kuti anoita zvekuinda usiku kuti anosangana namuponesi. Zvichida masikati pane zvaidzivaidza kuti asaende, akati let me go by night. Tinoona zvekare murandarume anonzi Zacchaeus, the short man, akati aiwa we have a plan, ndiri mupfupi yes, people has labeled me nekuti ndabira vanhu, enough is enough. Tinoona kuti murandarume anoita sei? He makes a plan and goes direction yaiuya naMwari. Asvika mudirection yaiuya naMwari, chii chinoitika? Anokwira mumuti. And he thought, akafungidzira kuti iye ndiye ari kutsvaka Mwari, but Mwari ndiye akanga achitsvaga Zacchaeus. Ndiri kuiona iri situation iri pamurandakadzi, kuti akafungidzira kuti I am one and alone, I'm down and out. But Mwari mumasituations atinopinda, muma down and out, he always locates you
No matter which hour have you gone kutsime, panoitika nyaya inofadza patsime raJakobho. Bai Mwari atibatsira tidzidze zvishoma nekuda kwemission work that has been left for us. Mission work that has been set for us. Ini ndinofarira approach yemurandarume anonzi Jesu. Akazviona zvakakodzera kuti he needs to go through Samaria. Nekuti aiziva kuti kune unoda kubatsirwa. Mwari wedu anoona beyond borders. Mwari wedu vanoona zviri kuseri kwekuseri. Vaitoona kuti pane murandakadzi anoda kusangana neni, who needed deliverance. Wherever you are, you might be down and out. Unogona kunge wafanana nemukadzi weSamaria. Asi Mwari wedu, he will locate you. The grace of God and mercy of God locates everyone at the point of need. Ndinofarira how he asks the question, the approach, kuinitiate a conversation. Anokumbira mvura. Anokumbira mvura ndo approach inondifadza. Nekuti ainzwisisa kuti aigona kunge akangofokasa nesituation yake many a times. Tinofokasa nemasituations eupenyu hwedu zvekudaro zvekuti we are blinded to think beyond. Mwari vanongokumbira mvura so kungoti dai wandipo mvura. And he understood kuti maSamaria nemaJudha zvaisadyidzani. But still God asks the question, and look at the action of the woman. Curiosity that we find in her. Anotorangaridza Jesu akati aiwa, the well is too deep. Pane nyaya ndo patiri kutsokodzera mukati menguva ino. Mukadzi haana kutsanga kuona kuti this is an extraordinary man. Anototaura kuti aiwa ko zvamusina chekucheresa mvura. The well is too deep. Vazhinji we are coming to Christ. Tiine statement yekuti the well is too deep. Jehovah tibatsirei, so that we do not sidetrack. My problems are now anogona kuti mai, you end up sidetracking. Dai tainganzwisisa kuti Mwari vane chinangwa neupenyu hwako nehwangu. Mwari vakanga vachiparidza vakati aiva vanofana kupfuura nepaSamaria. Vanofanira kusvika patsime raJakobho nokuda kwekuti there was a plan. Zvikanzi mune imwe parable of the lost sheep, mufudzi arasa waiwani. It was very important to look for. Ndiri kuti chero marasika mhai, even if when you think the well is too deep, grace will locate you. Zvizhinji zvatinogona kudzidza from this woman. We can understand kuti there is true fulfillment that can be found in Christ. Samaritan woman akatofanana nemen of us. We at times look for fulfillment in wrong places. She had tried to satisfy her thirst with relationships, but only found temporary satisfaction. It was until then when she encountered Jesus, she found true fulfillment. Ndiri kuti varipo nhasi vana baba, vana mai nhasi, vanogona kufungidzira kuti aiwa, I'm down and out, and votsvaka a temporal fulfillment. Mujolo wadai kunetsa. 7th commandment iri kuputswa hour by hour. Mumafoni nhasi. People are addicted with pornography. Jehovah tibatsirei, sanganai naJesu semukadzi wepaSamaria. Akanzwisisa kuti this is temporal things. Chimwe chekufanira kudzidza, Jesus will meet us where we are. Mwari vanosangana nemi kwemuri ikoko. He is beyond borders. Samaritan woman akatoshamisika achiona muJudha willing to speak to her. Iye achinzwisisa kuti aiwa muSamaria. Asi Mwari wakanga ari so willing to meet her where she was.
despite the bad repetition. Ndiri kuti dzimwe repetition nhasi dzaakuita kuti mufunge kudzokera kumashure, asi rangarira kuti Mwari will always meet at your point of need. Regai nditi chimwe chekudzidza, Mwari akaofa, inyaya ndinoifarira iyi, Mwari vanoofa a living water. Yes, vakainitiata sevanokumbira mvura yakanga iri mutsime vachiunzwa unzi the well is too deep, but Mwari offers the living water. No matter what we go through in life, Mwari vanotipa the living water. He is the only one who can truly satisfy our deepest longings. Kanzi ndiJesu wandipa mvura isiri yemtsime. Jesu ndiye anopa mvura, mvura iri extraordinary, nekuti it is the living water. Imvura inoti kana wanwa inonopedza chinounza nyota chacho. Another thing to take home is we must be honest about our sin. We must be honest about our sins. When we come before God, when we come boldly in prayer, tell the truth. Mudze nyaya yako sezvairi. Mukadzi anotaura nyaya yake sezvairi. And the woman was able to get deliverance. Akataura nyaya yake akati aiwaka, ina handina 1 murume, ndine 5. Akatotaura kuti currently living with a man who was not a husband as well. We too, we must be willing to confront God with our sins. Tikutaura nhasi, mai vanosiya imwe imba yavo, vogoinda vagonotanga relationship, vachinonodanana futi nemurume asiri wavo. Nyika yaipa zvokudaro, zvekuti baba vanosiya imba yavo, vosiya mukadzi wavo, vonodanana futi nomwe mukadzi ane murume wake. Jehovha tiwanirei nyasha. Zvikanzi mukadzi unouya nesituation yake pamberi paJesu, akati Mwari, handina murume 1, I've got multiple of them. Nyaya inodzika imwe yekudzidza. Mwari condemns vanhu vanovanza zvivi zvavo, nekuti iye he doesn't condemn us. Kuti chero tikapinda netsekwende dzakasangana nemukadzi weSamaria, we should come boldly before God. Nekuti tazviona kuti Mwari havana kukondema mukadzi uyu. The world had condemned this woman. Ndiri kuti yes, unogona kukondemwa chero nevanotungamirira sangano nhasi, asi chinofadza ndechekuti chero wapiwa disfellowship, chero wapiwa censure, that can be man-made rules, mwana waMwari. Nyaya inofadza ndeyekuti Mwari he does not condemn us. Tazviona, tine proof, tine evidence pamukadzi weSamaria. Mwari havana kumukondema. Instead, he offered her forgiveness and gave her a new life. Chero makapindana nedzipi mumudzolo wanetsa, chero mapindana nedzipi nekugadzira zvimwe zvimwari, come back to the Lord. He does not condemn you. Another thing to learn is we must worship God in spirit and in truth. Samaritan woman akatobvunza, she asked Jesus where the right place to worship was. Asi Mwari unopindura kuti true worship is worshiping God mumweya nemuzvokwadi. Hazvina specific location. Taita dambudziko nhasi nokuda kwekuti we are now so attached kumachechi atinopinda. Asi Mwari vakangotaura statement izvi, kanzi Mwari munotsvaka vanomunamata in truth and in spirit. Hapana kutaurwa kunzi endai kuchechi yakati, hapana kutaurwa kunzi endai kuchechi inoti. Pari kungotsvaka, Mwari unongotsvaka vanomunamata mumweya nomuzvokwadi. Homework yako kuti utsvake chechi inonamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Another thing to learn, we must share good news with others. Taita dambudziko rekutoshaya matestimonies chaiwo.
nekuda kwekuti vanhu hatinzwisise kwatabviswa naJehovha. Musamaria akanzwisisa. This Samaritan woman understood kuti yes, ndasangana naJesu. Zvese zvaingadai zvakaitika kumashure zvapfuura. Akati goodbye my past. She could not sit still. She went back to the village. Akanotaura nyaya yake. Akataura the good news kuti asangana nemurume anonzi Jesu. Murume anopa mvura. Mvura isiri yemutsime. Murume anopa mvura, the living water. Tinotenda Mwari kuti kana tichikwanisa kuita count our blessings, not only end there and be able to testify and share zvataitirwa naMwari. Another thing to learn is Jesus breaks down the social barriers. Mukadzi muSamaria akatoshamisika kuona Jesu achitaura naye. Ndiri kuti inguva yekuti we also need to break the social barriers. Tikwanise kutaurirana. Munyika nhasi taakujajana kuti isa hatitaure neavo nekuti vanodai, hatitaure neavo nekuti vanodai. Asi Mwari vakaigadzirisa nyaya iyi. He broke the social barriers and she was able to speak with the Maker. MaJudha neMaSamaria vakanga vasingadyidzani. Asi akataiwa, regai ndizviconclude, Mwari vakabreka the social barrier. Ndiri kuti you might be socially isolated. Mwari is willing to talk to you. He breaks the social barriers. Another thing that we need to learn. Mwari wedu is the Messiah. Nekutazviona kuti muSamaria akatoona kuti aiwa, uyu murume wandasangana naye, he is an extraordinary man. Akatosvikawo pakuti uyai muone murume anonzi Jesu, andiudza zvandiri. Hatisi kutaura varume venyika ino vanotaura nyaya dzisipo. Tiri kutaura pamurume anonzi Jesu, who is the Messiah, who is able to change our situation. We must recognize murume anonzi Jesu. Regai tidzike zvishoma pavhesi ya11 inova the key verse munyaya ino. Ngatidzike zvishoma. Ndiri kuona kuti dambudziko inogona kuve challenge muupenyu nhasi patinotaura the statement the well is too deep. You have messed up in your life and musoro mako makangozara kuti aiwa the well is too deep. Zvinogona kureva cultural depth. Statement iyi yakataurwa nemukadzi muSamaria aigona kureva the cultural depth of the well. Nekuda kwekuti iye naMwari ainzwisisa kuti they are coming from different cultures, different traditions. So the well might have been held differently in cultural significance for both of them. Zvaigona kureva kudaro. Zvaigona kureva futi kuti pane historical depth pari kuti the well is too deep. Zvaigona kureva kuti paive historical significance that the woman was alluding to. It may have been known for a particular event or have been used by significant features in the past. Aigona kureva kuti the well can be psychologically deep. Mukadzi akanzwa, she felt that her own psychological issues and struggles ran deep, making it difficult for her to open up to anyone, including Jesus. Aigona kureva kuti pane practical depth. This woman may have simply been commenting on practical difficulty of getting water from the well. It might have been a challenging task, especially for vakadzi. Ndiri kuti pano aireva zvakawanda paaitaura kuti the well is too deep. Nekuti seeing the muscular of a woman akagona kuona kuti zvinogona kuve a challenge.
aigona kureva the mystical depth. This woman may have believed in mystical and spiritual powers associated with the well, and it made this deep and mysterious in her own thoughts. Ndinogona kufunga kuti akafunga physical stamina zvekare, nekuti akaona kuti nyaya yekutora mvura, nyaya yekuchera mvura, vakambochera mvura mutsime rakadzika, it might demand physical task, especially kana uchinge usina kurijaira. Inyaya yakajairika yatinonzwisisa kuti pakuchera mvura zvaigona kureva kuti mukadzi akafunga an emotional vulnerability. She might have believed, akanogona kunge akafunga kuti, aigona kufunga kuti this well was a place of emotional vulnerability, where people may go and cry and open out their feelings. Remember, she had to go alone. Kutsime asina anozombatsira. Pamwe it was a crying room. It was a crying place paanoenda kunochera mvura. Ndiri kuti mukadzi uyu akafungidzira kuti the well is too deep, achireva kuti pane ma-social barriers. The woman might have been aware of the social barriers that existed between the Jews and the Samaritans, as well as between men and women in general. So barriers iwaya might have made her think kuti zvakatooma kutaura naJesu. Ndinoona another thing chaigona kureva kuti the well is too deep, intellectual challenges. The woman might have found intellectually challenging to engage with Jesus in a deep theological discussion about worship and religion. Taraimone the event from being asked to give water, iye otaura kuti the well is too deep, but nyaya yakanga yakakora muto iyi yakanga yadzika ku theology and religion. Ndiri kuti pari kubuda futi the spiritual depth of Christ. The woman might have been acknowledging the spiritual depth in sight of Jesus, but tiri kuona kuti it was going beyond the surface level and it was going deeper kuti situation yake inzwisisike. Ndiri kuona mukadzi the early moments achisangana naJesu, she looked very confused. Muchurch nhasi we've got some confused folks, especially on spiritual things. This woman was confused on the subject of water. Variko vekuti panogona kuti dzidzo vogotoratidza confusion zvinowanikwa. Thank God nekuti Mwari vane zano ravo rekuti tinzwisise. Achibuda muconfusion, mukadzi anopinda muconversion. From confusion to conversion. Ndo maitiro aMwari. Tinoona kuti akakwanisa kuconvert. The woman said unto him, I know that the Messiah cometh, which is called Christ. When he is come, he will tell us all things. Jesus said unto her, I that speak unto thee am he. Akati, iyeyu murume wacho ndo wauri kutaura nezvake. Regai ticonclude nyaya iyi nezvinyorwa zvaMai White. Mai White vanotaura nyaya iyoyi kuti Mwari vano reach out to all the people regardless of your status or your reputation. The Samaritan woman at the well was a woman with a questionable background. Asi Mwari unotaura naye and offered her living water. Mai White vanoenda mberi vachiti Mwari vakakwanisa kunzwisisa the woman's deepest needs and desires. He recognized kuti she is searching for something more than just the water yaauya kuzotora mutsime. Tinotenda Mwari nekuda kwe SOP. Mai White vanoramba vachiendera mberi vakati Mwari broke the cultural barriers, speaking to the Samaritan woman. Mukadzi achisangana naMwari
It transformed her life. It left her water pot and went back. She left her water pot garage and went back to the village and tell them. And she became a witness and an evangelist. Tinoziva kuti nhasi nyika yakawanda muchechi nhasi mune vaevangelist echirume, asi pano pari kutaurwa a woman evangelist. Shoko rinototaura kuti she preached more than the 12 disciples ari one. The living water represents the gift of the Holy Spirit, which satisfies our spiritual thirsts and empowers us to live a new life in Christ. Mukadzi patsime anotidzidzisa the importance of evangelism and sharing our faith with others. We are to be like this woman who goes with one story, one testimony, and preaches the whole village. Ellen G. White anotaura nyaya iyoyi achiisa a parallel between the wedding at Cana. Tairangarira here nyaya iyi kuti panofanana nyaya yewoman at the well nenyaya yepakana pari kuparalyzwa nyaya iyoyi. Why? Nekuti nyaya dzese dzine mvura, but chiri kuitika ndechekuti both stories involved transforming ordinary water into something that is more valuable and fulfilling. And Mwari vanogona kuzviita. He can transform our life in his own way. Nyaya yemukadzi muSamaria, may it challenge you and me to break down all the barriers, all the prejudices in our own lives. Tione vanhu as God's people. And when we see them, we should love them. And when we love them, we must save them with Christ's compassion. Tinotenda Mwari nekuda kwekuti chero zvakaita sekunge the well is too deep, zvaive neplan yaMwari. It was a divine plan yekuti pabatanidzwe marudzi. Jehovah vatibatsire nekuti he is the abundance of water. He is the one who is the living water. Tikauya kwaari, we can be this woman and have a testimony in our lives. Dai taingakwanisa kuapply nyaya iyoyi mukati mekurarama kwedu. And let's examine our lives and check our own wells and ask God kuti vatipe mvura. Mvura isiri yemutsime. Mwari vachiti tiuye kwaari, he is urging you and me to confess. Nekuti akasvika pasituation yekuti mukadzi adurure the problem that she has. Jehovah vatibatsire tikwanise kunwa mvura inova Jesu Kristu. Mubvunzo kwauri nhasi, are you drinking the well that never runs dry? Mwari offers the well that overflows. Mwari vatibatsire kumativi mana kwatingaitiri. Inyaya inofadza kuti when all is done, vamwe tichadonedza misodzi, asi Mwari unopukuta misodzi yedu taakutaura the journey of life. Mukadzi anoti the well is too deep. Mwari werugare atibatsire. Amen.